Right. Amata dakuti mutaurire dare mutaurire mambo kuti akakupa mvura mutore mvura kuChingundu ndiani uye akakuitira iya tinoti impact assessment ndiani. Kana tichiti impact assessment tikutaura kuti pano kana munhu achida kupuwa chinhu chese ine community panouya vanhu vanenge vasarudzwa namambo kana naisho vagarira kunyanya village assembly yoti amata vakatora mvura paChingundu nhingi matafi ari mumvura umari dzasi kwavatorera havaafektwe nayo havazoshoti kana kuti hazvikanganise zvimwe zvinhu pavari kuda kuvhara pachapo vachapidigure mapuwa akaita wani akaita zvinokwanisa kunge zvichikanganisa zvizi akakuitira inini izvozvo ndiani. Nyaya yakaita kuti ndiwe ndine kapaipi ndakaitorera paingotore misheni ndopendakatorere paipi yangu saka kuri zhinji uku handikopi kwendiri ndingati ndokutaura ndakapuwa ndi sabhuku Mutakura. Vaikupai vachizvudzi imimi makaenda kokumbira mvura kuna Mutakura? Zviro kwazvo. Makaenderei kwaMutakura? Ndakaenda kwaMutakura. Makaenderei kwaMutakura? Iwo changamiro Mutakura ndo vakazotora soko rangu kuise kwamambo. Mambo ani? Vasauromo. Atasina mambo Sauromo ndava. Andichazivo ndine tsamba yacho ndinayo panapa handizivi kuti ndingaibudisa ngawe. Ndozvetinoda zvine tsamba izvozvo tisina tsakukakana ndozvikawanda kutaura zvine tsamba hainetsi by one time hamuna dzakatowanda here tsamba idzida ivo vanhu vanojaira kundonyora akanyorwa hainetsima dai mwasi kutaura kuti mune tsamba katisina kumbomudaidza daitode tsamba iyoyo iri kuzuridza. Vakabvisa $500. Kati $5 anongeza $5 andiko. Ni hari mbiri dzidoro. Alright. Ni hari mbiri dzidoro. Ne huku nema. Ndo yaidirwa mari handiti 4 trillion. Alright. Right. Paiwa basainwa panapa. Hapana kusainwa. Pakangodhindwa. Hapana kusainwa. Alright. Zvisinei hazvo. Zvinodai baba mata. Makatanga kupinda munyika muno mukagara paChingundu. Makambogara paChingundu handiti? Ndakambogara pari. Maipa nehuku dzepaChingundu. Huku dzaiva paMutakura. Huku maipa atinoti.
maigara pachingundu maipa utonyemba usumuzaro uko kuti ndinoda kutaura chokwadi handina anhu anonyemba kubatsirwa unyemba imi mainyarara yao endai uko kudzokera kwebvako endai moka iwo ndikadaidzana iwo wagurirwa ndokudaidza seberai padhuze urikuita zvokutsenga mazino munhu aranoda kungwarangwara uya padhuze muri pachingundu maipa huku dzenyu kuna amundirwa right. Amundirwa wari pachingundu vakanga vakapuhwa namambo naamusiya ndaka, mambo Pfukwa naamusiya ndaka ndiwo wakati mundirwa nekuti uri svikiro redu. Pfukwa achigara umambo, mhatso yese inogara umambo ine jira rainopa kuna anamundirwa nemusikana, but nekuti takazovhara nyaya dzetora vanasikana atinota nevaidai vane vana vedu vakawandisa tikatova pajira nei nechipeneti. Chipeneti chatakapa mundirwa namambo Pfukwa ngechekuti adye pachingundu, but apfukwa nekuti wabva kubocha voti kuna akureka musiya ndaka mutanami handinawo pekuti muzukuru uti mbeite chipene chekudya hauna here nzvimbo yekuti tingampa amusiya ndaka kwakupani amundirwa pachigundu. Saka imimi huku dzenyu dzaiende kunani? Dzaiende kuna amundirwa. Amundirwa wakabatiswe dunhu ndiani? Ndiamusiya ndaka. Ndo changa chipene handise. Saka naimimi baba mata musharuka wemunhu makagara pachingundu muchipa amundirwa huku mainatsakuziva kuti kureka ndiye ari kuuya kudira pachingundu. Chakazoite kuti muende kuamutakura kokumbire mvura kuna amutakura chii? Makadii kuti amutakura ndiperekedzewo kwamusiya ndaka kana kwamambo? Kusaziva. Asi inini ndiyakudira chinhu wani nekuti ndakutorani kuti munoziva history yepachingundu. Munoiziva chingundu chiri pasi pamusiya ndaka. Saka hakuna munhu anotora mvura muchingundu asina kutaura amusiya ndaka namambo. Munouya kuna amusiya ndaka, amusiya ndaka waende kuna Changamire, usvika kuna Changamire, ndina amata vantu vari kudawo resource yedu. Nekuti mukatarisa kunyangwe mubhuku redu remutemo chapter 29 yedu inotinoshandisa pasection 12 K subsection K inotaura kuti Ishe anochengetedza zviwanikwa zvenyika nekugoyera vanhu vake nekuti zvirambe zvakachengetedzeka. Saka imimi kana ndichizoti baba paida vanhu vanouya kukutaurirai kuti mvura yamakutora iyi mata yawandisa kana tishoma nhingano zoshota hamuna kuzviitira handiti. Saka muri kuti todi makakanganisa kana kuti makagona ndingatoti hangu apa kukanganisa kuti makutotsanangura ndokuti nditozosisawo kuti dai ndakafambawo ndakadai. Saka zvamakaita apa zvakafanana. Muri kuona motikari yemukomana wedu yenhauyo yamanzou. Imimi ndokutuma ini kuti mundokama fuel motikari yamanzou. Mapurisa osvika amanzou osvika vanobatana ari kukama handizve. Imimi vaindi munozotaura kuti ndatuma ndiamusiya ndaka kuti nditore mototi nyaya yamuri kundipomera iyi zveshuwa mandibata asi ndatuma ndiamusiya ndaka. Miraiwo ndichitosungisa amusiya ndaka wacho wanditume kotori chii asi ne masungwa. Saka Changamire ndofunga amata atsvangera akata mumata akati matobatwa modobhadhara munoripa. Ignorance is no defense. Zvekuti mamusingazvizivi tauchitoti muzvizivi asi kuchikoro makaenda kuchikoro vana grade standard ko vana hamuna vana vakaenda kuchikoro apa vana ndakavanzidzisa
Mandi maibhadhara fizi kuti vaziye handizvo imwomwo kuti muziye manje munobhadharika fizi hakuna zvevahara handi mamusikazivi matsanangurirwa ka hatitsananguri mahara va kuti kuti iyo zvo handi hamuchakanganwa futi muchazokanganwa futi hamuchakanganwa kuti zvanatsoupinda saka fizi munobhadhare mutero wekufundiswa nandizvo zvamunochiita manje nekuti muri munhu akasiranira munochizouya nembudzi yamunopa Changamire. Mbudzi kwayo amata kwete nyenye kuti muine tunyenye munounza kuti turi tudoko tiri 3 kuti iri hombe wai hanzedza zvavo nyaya iripo ngezvekuti Mutape ndiri kutsvaka. Saka munofunga kuti hei amata muchandiseni musi wa15 May muya ne$20 musarirwa neimwe $20 munozotsvaka hembudzi yaChangamire igoreka kundodaro nezvitsiki zvinoshasha nezvitsiki ndoitawa neMutape ndo zvacho zvatoapo. Ora chimbogara inya tichazoti tataura toona kuti toita sei. haunozobata chishanja Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,